Maikoro, do start up bus. Aru zakwa Alick Macheso. Ndakuri ranzvimbo yeRafingora. Ndandi mukomana aifudza omombe. Ndakatanga kufarira music, jitirira music, magitara achindipinda every day. Vamwe kana vaita zvebhora vachiita sei asi inini zvemagitare ndozvo ndakatanga kutozofarira. Ndakatanga kutodzidzira njiri dzairi one wire. Ndisina munhu ainondichionera gitare asingazive kuti gitare raidzwa sei. Mike kana kuti Maikoro ndo sare kubasa asiri kuberekwa nozi Mike atilino Mike uyu andane zvemagitare anoridza magitare ndo basa rake ranoita aroridza kwa Alick Macheso orchestra mberi kwazvo ndo kwa anoshandira ari inini ndakurira nzvimbo yeRafingora kuchinoi ndikwanika kura ndiri kumusha uko ndikwanika tangawo nichiitawo zvemagitare izvi nichifarawo magitare ndofunga pakabuda album rinonzi Madhau raAlick Macheso ndandiri mukomana aifudzawo mombe sezvo vabereki vanga vakashaya ndisinawo munhu aichengeta ndaingochengetawo nevanhu vaindichengetawo ndichashandira mabasa ekufudza mombe iyaya asi zvisine hazvo ndiri kumombe ikoko ndakanofarira music Alick Macheso inonzi album rinonzi Madhau riyareva ndakanokwanisa kuti pandakatambira pei yangu ndakanotenga karedio kangu kadikidikiso nekaseti kaipinda kaseti so then kubva ipapo ndakatanga kufarira music jitirirawo music magitara achindipinda every day ndichingudza magitara achipinda mandiri pose pandaigara pose ndatotanga shuviro dzekuti ndofanira kunge ndichiridza magitare because zvinhu zvanga zviri mukati mandiri ndofunga zvanga zvingori mumwoyo mangu kutiwo ndozvandaifarira vamwe kana vaita zvebhora vachiita sei asi inini zvemagitare ndozvandakatanga kutozofarira from there ipapo ndakanogadzira chigitare changu chimwe so chandikanogadzira chemhanda yemutiwo ndakaita sei ndakatanga kutoisa twine dziya dziya dzekuraurisa dzaanondaurisa hoyo dziya dziya ndotora mumba kwangu ndakaisa gitare ndakatanga kutodzidzira njiri dzairi one wire ndisina munhu ainondichionera gitare asingazive kuti gitare raidzwa sei kana raidi asi ndakazonosangana nemukomana ainzi Robson ndiye munhu akanondipa kuziva kuti chinonzi tune international tune chii ndakutedzerawo dzimbo dzaAlick Macheso
ana majawa wayo aitatorowa one pamwe pedu patainyepira naipapo sezvo taisaridza redu chaizvo izvo asi taitongoridza izvo zvipangu vacho tichingori ndizvo zvataiiridza chiti ndizvo zvichaizvo. So then from there ndakava ndiri munhu ndakaona patichingopinda magitari afafu ndingosangana nevanhu vamagitari tichingosangana ona na tech from roads vamwaigara ana tech wa chikukwa not mirodzi mara chikukwa aigara unonzi kulong valley two trip vaiva neinstrument ravo ndoko ndaenda ikoko chindakanovharira mumbe dzangu ndaenda ikoko nosichinagitara ndaifamba mosi ndofunga ma zvekuma 10Ks 15Ks ndichifambira gitari pakupachira kumagetsi manje ya vanga vane magetsi ini rangu reenda kurisiya vakunondidzidzisawo futi zvepamoto izvozvo chidzidzira. So then ndipaiuya mudhara rekumacheso kumhangura vachiridza mumhangura mimwe ndikusvikawo mushoo ndaipedza ndofunga kana pungu yese ndangotarisa gitara ravairidza chete ndingori pamberi pestage paipai ndakangotarisa chete ndichingoti ndichazozvigona izvi ndakatarisana magitari vachiridza vakomana vaya magitari maitravaita vakomana magitari ana mukoma nyazanda ana mukoma laki miriki ana mukoma mjintu ana mukoma zaka vachiridza ndakatarisa ndiri pasi sefani ndichiri fani madizi achona vachiva muchinhu wemukukuso mimwe asi ndaira manje vaigaramba vachindoona pamwe pachona kuti kwese pashuwa ese yavaiuya ndenge ndakamira ndiri pamberi pestage paipai vaingondoona ndiri ipapo vachindiona vachingondinongedzera but asi semunhu aiziva kuti uyu munhu aingangova fani benzi asi ndakava ndiri munhu vanyatsa kuona kuti munhu ane interest in music because zvacho zvandaizoita ndaisatamba ndaisaita sei ndainge ndangomira ndakatarisira mari dzaita mumagitari pungu ese ndisina kana doro randainwa kana drink randainwa ndaikopinda munonzwa magitari kazhinji kacho ndaitokumbira kuti ndipinde mushoo mavo ndaitokumbirawo vakomana vaya vanobudisa zvinhu vaya kusvika tobudisa zvinhu mainstruments aya tonyorwawo vabepa kedu kudza achipindai muone pane fest vanopindayo kutanga vaya vanopinzwawo vaya vanongobudisa mainstruments ndozvandaita izvo ndaitaimira vachangu instrument ichangosvika saka ndozvandaita dzamarawo ndazobvawo ikokoko pafingura ndazotorwa nasekuru vangu ndapinda muchinhoi ndagara muchinhoi ndagarawo muchinhoi pane kabhendi kaiva karimo kanonzi rusvingo boys kana Martin ndo vandakazenge ndabatana navo futi ndakunoita iko ndiri koko ndichidzidzirawo magitari ndiri koko ndichingodzidzisawo magitari ndiri koko ndichidzidzira ndichidzidzira. So then vakazoya umwanzvadzi amai vangu anoridzawo magitari aridzawo magitari kwafestifarayo aienda nonzi Comfort ndiye munhu akazonge akazonditora kumba akanditi handiri kuHarare tinoona kuti zvakamira sei tinombotraya kuti tinoona kuti haukwanisi kuwana paunokwanisa kunoenda unoridzawo magitari uri ikoko here amabhendi akawanda kuHarare ndokuzoya kwandikaita nzvimbo yeHarare ndichisvikawo muHarare ndakagaramo ndagara kuchimbe chitungwiza ndagara kunonzi kuunity n kueni ndainogara koko chitawo zvezvekuti tainonoridzawo takaungana sekagurupu nevakomana ivavo tichita kanonoridza magitare takanoridzawo magitare mabhawa tichita sei tinodaro nodaro. So then ndipandikati inini zvemagitare zvezve zvanga zvakuita sekunge zvinotirambei ndipandatangaita zvepainting zvokupenda dzimba zviyazvi ndipandikatanga kupenda zvepainting chitanomunharainje ndamalasha. So ndabva ikoko kwamalasha ndakati garei ndagara ndakuenda kumashozi kwana babashero ndichienda kumashozi kwana babashero ndaenda vachiridza mukukuso munhu ngirikini muaquatic complex nekumwe kunonzi kumaindastiri kwanzi club warehouse ndichienda ikoko kwesika vaingoridza ndofunga munzvimbo dzakawanda ndichingoenda ivo vachindiona so ikoko ndara vachiuyako kana kumba kwataigara isusu kwakafanana nekumba kwamarasha kumudhara marasha vaivaya vachindiona ndiri ikokoko mumwe musi nekupenda ikoko futi ndakadzamara ndatezenda kumba kwabashiro takanopenda imba yavo yekuwaterfalls chipinda mukati ndibva ndiona zvakanzi iwewe fana iwewe upenda ka uri kuita zvepainting futi but mfana iwe ndoita zvemagitare but orit ndara but mfana munozoya naye kupi vachitaura mudhara marasha wewe waienditungamirira papainting yandaita munozoya naye chi kana kubasa timboonza kuti timboona zvakamira sei but ngawe ndokuzoenda kwandakaitawo kumberi kwazvo ndichizoenda kumberi kwazvo ndakangosvikiwo ndakasvika timu rakagara vachitawo sesheni yavo ndakanzipanguti mukomana ngaapinde mune vamwe ndokupinda kwandakaita mune vamwe kumberi kwazvo mumapindura ndakaita kumberi kwazvo ndasvika mustudio manga mune makomana
Ah, vakasvika vakatambira zvakanaka. Vakomana vari imomo. Zvikanzoona na manager aiva aripo zvakanzi ndiye mukomana uyu. Umwe wata kupa iwe gitari kuti mbomunzwa iwe kuti akaita sei mamiriro ake. Ndinga ndakaita almost 1 week. Nichibatanidza navakomana, nichibatanidza navo, vakomana nichibatanidza navo, vachindipawo zvimwe zvavaruzivo rwavainaro romubhendi imomo, mashandiro azvaiita. Vachindipawo zvimwe zvavairidzawo, nekuziva kwavaiitawo basa ravo. Vachindipa ndakaita almost 1 week nichibatanidza. Kudzamara, ndazivawo zvimwe zvinhu. Asi ndofunga pakatora, ndofunga pakazopedza zvinenge 8 months. Mudhara manje vazouya manje ivo mudhara Alick Macheso kubva vatagara mustudio kwenguva yakati inenge 8 months. Vakuchindibatisa ivo manje kuti rhythm guitar inoridzwa sei, vachibatisa mamwe malead guitars, vachibatisa mamwe masongsvo. Ndiye munhu akatanga kuto ndikwanise kuridzawo lead guitar because masounds ndine masounds andikatozoti ndakarekodhawo lead guitar. Nakafanana kuna wandirangaridza kuna chikuru kurarama ndi masounds andaipiwawo namudhara pakutangatanga palead especially palead vachindipawo kuti no chimburidza kwadai. Right, dzamara ndazokwanisa kupindawo munhu akashingirirawo batawo chinonzi piltram rere rekuridza lead rare ndikatanga kutoridza vachindibatisa mamwe mabasi futi mabasi lines ndofunga vaingo ndibatisa zvozvese mabasi marhythm nemalead mamwe vachindibatisawo tichiita ndofunga almost 8 months kunyanya marhythms mamwe achona ndovanyanya kundibatisa stirika vanyanya kuziva stirika vakandibatisa akanyanya zvekuti kwozouyawo na sekuru poto ndiye munhu uno akazoitawo kuti aindipawo mumasounds akafanana nemarhythm ekumberi kwazvo neumwe anonzi John Macheso ariko anonzi anoziva sound iye anoziva sound kungotiwo munhu asiri interest but pasound akakuudza masound akaridza kudhara ndimo munhu akanditibatsirei masounds andaitiwo kuti tanosangana tichibatsira namasounds so then kubva ipapo ndakazoti kwapera 8 months first time ndichitanga kuenda pastage zvanga zviri zvinhu zvekuti munhu makawanda vanhu excitement ndofunga kana kuti makawanda vanhu ndofunga handisi kuti chii kana kuti chinoitika kazhinji kana uchitanga kusangana nemafaces akawanda ndaiitya ndichivhunduka asi zvainoitika mai ndezvekuti ukaona vamwe vako vachiita basa zvinoitika manje kubasa rakafanana nebhendi remberi kwazvo riyariya unouya uri mujunior asi ukadzamara wapaipai hakuna nengachikwanisa kukutarisa kuti ukuita nezvei munhu wese anenge ari serious nebasa rake zvekuti panguva chinoita zvona wega kuti nini apa izvozvo zvira ndii ndakutamba vamwe vakuita zvebasa ndakutosara panapa ndipandikazonge ndakutongoitawo maitrochi arikungoita vamwe ndakutongojairira kudzamara paipai show yatozopera pamwe pacho ndaridzawo 3, 4, 5 masongs pashuwo yaperawo dzamaro ndomapindura ndikatoitawo ipapo asi zvinhu zvekutiwo ndaisatarisa zvinojairika asi kana mwari vakatiwo ndipo pauchange uchibatisa uri uchiita zvaunenge uchiita muupenyu ane upenyu hwako unotowana maitiro anokwanisa kuzviita kuti uite nekuda kwekuti unotopiwa shingiso zvisiri zvako ndozvausingakwanisi kuzoita but kana zviri zvako unotozviita mwari anokupa anokutsigisa hano kuti uite saizvozvo zvakangada kuti uite nekuti ndozvaunofanange uchiita muupenyu hwako. Show yakandinakidza inini show yekwamutare that was my first show kuti tikuridza kuti ndakutanga kuendawo pastage ndikuridzawo pagitare ndakuridzawo gitare pastage show iyoyo ndati vanhu vakangoshamisikawo nemunhu munyowaniwo ndakandopa vakatangawo song inonzi gumbwai vakatanga kuimbira pastage ipapo munhu wese asingazivi vangoitanga pastage nekutanga kutongorova vachiri vabesi vamwe vese sezvotanga kutongopindira mubva vangoikana vakuita vanedzi 1 by 1 iye vakuita nedzi 1 by 1 iyaiya vakaridza vamwe vose vamwe ini hana ichirova manje ndicharidza kuti kudii ndicharidza kuti kudii ndichaita sei ndopatakatanga kuzoridza masoro aya epana gungwa yaya ndakaridza zvekuti musi wacho pakaitika inonzi mari vanhu vakaya pastage ndakanakidzwa zvekuti ndakafarira vanhu zvavakaita vakaradza kunditambira zvokuti musi wacho vanhu vakaya pastage
munhu mutsva munyuwana uyo anenge anotiziva zvanoita ndikubozi ndum first show yangu kuti ndatanga kuti mhara akautanga kuti enda pastage tumboona kubva mu7 manzi dzanga vanhenge vakandivharira kufunga ndoshuwa ngeshuwa kutanga iyoyo kuti ndaendawo pastage haya akanakidza ndakauya kumba ndichifara zvokuti kana homwe idzi dzakauya kumba kudzakafuta dzakauya dzakafuta kumba uko nemai madzimai akasvika achishamisika kumba kuti shuwashuwa kuti mai imari yese iyi hamuna kubva here mari meona kumariyi ndadaa mari iyi ndiye kubasa ndzi mari yese iyi ndadaa mari haa zvakaonakidza madzimai kana mafirst pay yangu andikatanga kutambira chaio ndakatanga kushamisika kuti ndakatanga kundiuni ndakatanga kutenga firiji nefirst pay the first week ndakatanga kutenga firiji yangu then mbama kutochinja madzimai akashamisika musika anga chiri musikana madhezi achiona achiuya achitondoona achitifambirawo asi paakanoona manje kuti mukomana uyo anenge aenda kuchi aenda kusaidi anenge aenda kuhuchiwe haa ipapo chakatozova chinave dzaura nanhasi ndiunoi naye mudzimai wangu anodzinyasha tane vana 2 naye so far so ndo mamiriro akaita yenini favorite song yangu kana ndiri pastage pape pandozo kuti hapapapa pa stage yakundinakidza pa favorite song ndofarira inonzi kuzwai song inonzi kuzwai yeye ah inondinakidza kana maitira inoitwa kana panonzi majigs anoita kuti majigs so aino majigs namwe anondinaka zvekuti majigs kumberi kuchiza inonzi gungwa yeye nyagungwa ndochimwe chisongo futi chinondibata zvekuti chikare aiwa chinondinakidza zvekuti ndomasongs andofarira iyayo kana ndiri pastage kuzotera wandofunga haa zvitozikutera onana na baba na mai chikwambo yae chikwambo ya ese masongs yae anondinakidza zvekuti pastage anondinaka zvekuti kana neni ndonakira zvekuti aipaiwa apaya takuridza magitari inini kana ndingati kana ndakamboona vanhu vanonzi varungu murungu wedu yewe ari friendly zvekuti anotamba nesu vashandi zvekuti ungati pamwe tiri shamwari neshamwari indi ukatadza kunzokanganisa kunzwa nezvawakanganisa aona kutora kana mwedzi kana gore rese asina kana kubvunza zvachose kana kusati zokubvunza asi wega pacho zvako iwewe unopedzera kutonyara kunzi kuti asi zvandakuita inini guys hazvisirizvo unopedzera kutonyara kukanganisa unotora pabasa zvekuti silike kunonoka kubasa handiitika pane zvinoitika sekunonoka kubasa pamwe pacho nekuitawo zvisingafaniri zvichiitika pabasa zvekuti kusabata nguva yekubasa kana chinzi kumapractice pane program inoda kuitwa kunonokawo kuya ikoko ndozvo zvimwe zvinhu zvekuti mundaramo unosa kubvunza kana kusakubvunza kana kuti pane zvinogona kuitika kuti mubasawo munogona kutaudzana mashoko vanhu mukushanda mukushandidzana nevamwe mumoshandidzana muchitaudzana mashoko mumasitaona kana kuda kuti une zvinhu zvisina basawo pangwa zvinowanika mabasa asi ndaro kuti munhu anongotarisa asi pache zvake iye munhu ane shuwiro chaizvo zvekuti tibatane vashandi vake nekuda kwokuti munhu izvozvi kutaura kwandi kuita kunouka ndino mufaro mumwoyo wangu wokuti handizivi kuti zvakangobva nekupi kuti zvingoitika kundive ndiri kuyakura asi nyore kuti ndangoti ndauya kubasa nenhamo yangu yangandinayowo nezvangandiri weni muupenyu ndetitarisika ndiri munhu wepasi asi mudhara vakamubvisawo mari yavo vanotengera mastens munhu wese bhendi kwedu kutsviko 30 bhendi kwedu ndonhamba yatiri ndisingazive nevachauyawo tichanamba tichiwedzera asi sofa 330 varotenga mastens munhu wese ndobva apiwa pekugara kuti munhu wese ange achigara wozvivakira yako ndopanganichitaura papa yekuti hatisati tavaka zvedu but munhu wese akatengerwa chinjiri proper and zvese city of Harare kukanzuru munhu wese akatengerwa stendi yake zvekuti handizivi kuti zvinhu zvakabva nekupi asi mwema yangu ndechingofara kuti pati zvanguwo asi ndaitarisika ndirika munhu musha kari kemanga manga so zvekuti ndichitawo semufudzi wemombe ndichifudzawo mombe idzodzo ndichitukwa zuva nezuva nevanhu zvavaitiita asi ndatoiwo landroad muHarare I'm very proud of that ndofarira izvozvo zvekuti mupenyu wangu akai mundharau yeweka mupenyu wangu
ndinoti mwari dai muidzira makore akawande kurarama ndikuona mhuri dzakawanda dzicharama kuburikidza nemudara iwe nekuda kwekuti ane chikuita mukati mupenyu wevanhu ane chirevo. Madzimai vanotozvitambira nekuda kuti vanotoziziva kuti ndopane kudya kwavo nekuti patinobva ikoko zveshuwa tinenge takasenga zvekuti tichiuya pamba havana doubt kana any doubt yekuziva kuti pane kuti vanoziva kuti baba vangaenda kubasa zveshuwa bhozi ndopane kurarama kwavo kwese ivo pati zvavanotoziziva kuti munhu iye akasaenda kubasa ikoko hakuna chinobuda nekuda kwekuti vanotoziva kuti kubasa vanotokutaurira kuti baba gezai muende kubasa manonoka kana ukanonoka wakarara cheko cheko chinzwa nonoka kufonerwa kana nemamanejers ekubasa ivati mafoni mungatomutsana muchitonetsana kuti kweinini nakukangana basa se nekuda kuti ibasa raunoziva kuti ndori nechiraramo chose munobuda kuziva kuti apamba pedu isusu kurarama kwedu kurarama kunoita hungu tiri vanhu kuti pane zvimwe zvakazoitikawo muupenyu kuti tane zvimwe zvatinazvo zvokuti pekugara tanapo asi hatisati takwanisa kuvaka kuti tigarepo asi madzimai anoziva kuti ndopanobva mari yerent ndopanobva mari yechikafu ndopanobva mari yekuti vachere nekutengerwa hembeni nevana vanozoziva kuti vaende kumusha vakashambidzika vaende kumusha kunosiyira vabereki vatinosiyira vabereki vapavo nekwangu vatinosiyira zvanosiyira zvinobuda ikoko kumagitare ikokoko ndiko zvinobuda kumberi kwazvo ikoko nekuti ndiko kune izvo zvese izvozvo ndo kwacho ikoko kwatinoti kubasa kwedu. Ndinoti kune vanhu vese vanoita zvemagitare kune wose anorota achiti ada kuita zvemagitare kune munhu wose anonzwa mwoyo wake uchiti uchada kuita zvemagitare pfungwa dzake ndinoti nechipo chinosimbiswa neinonzi practice nokuda kwekuti hakuna munhu akangomuka achinzwa nechipo angomuka nekuenda mugiraundi nekutotamba bhora asi practice ndinoita kuti zviende mberi ukaramba uchipractisa unobata zvako zvakafanana neni ndaiva ndiri munherizira kumombe asi shingo dzangu dzandaingoramba ndichingoita ndichingosangana navanhu magitare ndichingosangana navo ndo dzakakonzera kuti zvisvika ndiri panapa ndiri asi hazvireve kuti ndakapedza kupractisa handisati ndapedza kupractisa ndichitori munzira yekupractisa asi ngotiwo mastages aunongochienda muupenyu uchitoenda asi kudzidza hakuperi unoramba uchitidzidza speciali zvemagitare hakuna nokuti ndakapedza kudzidza magitare saka kune munhu wose anoita zvemagitare pauri kuridza ipapo ndopa stage rauri chishingirira futi uende pane imwe stage kuzi mastages anongoramba uchienda uchikwidza uchikwidza masteps haaperi masteps achona kuzi ishungu dzinoramba dziitwa mukati memusic nekuda kwekuti zvawaridza zvatopera panguva yechizvo watobata zvapfuura wane hondo yekuti uchifunga zvinyowani zvausingagoni ndopanenge pane hondo imwe chitu ndosaka ndichiti nini practice kune munhu wese anoda kuita zvemagitare nyangwe vari kumusha nyangwe vari mudhorobha kunyangwe upi neupi wese anofunga kuita zvemagitare hapashande mari hapashande chii asi chinoshanda ipapo ishungu dzako iwewe ndozvinoita kuti uzogona kuridza magitare. Fans imberi kwazvo ndoti kwamuri rambai muchitsigira orchestra mberi kwazvo mudhara vane zvimwe zvinhu zvavari kugadzirira zvihombesa zvekuti nemi muchanakirwa pamwe zvamunenge makatarisira pakudya kwenyu muchaguta muchagutsikana ane zvimwe zvavari kugadzira zvekuti hei ndikataure zvangu nei zvikuitika uku mahwani saka rambai makatsigira orchestra mberi kwazvo zvezvamagara muchingoita ndiri kutendai nekuda kuti ndimi vacho vanoita kuti bhendi ro rirambe riri pamusoro rirambe riri pariri ipapo mukangodonha chete chete nini nesu tadonhawo asi rambai makabata bhendi ro nekuda kwekuti ndo bhendi renyu saka mudhara vane zvimwe zvavari kugadzirirai ithinki kuti muchasangana nazvo mazuva anotiterei musangana nazvo muchasangana nazvo nemi muchagutsikana nazvo ainoo muchaguta.
Ha ha ha.